Aiwa, vanorova smart sekuru wangu avo taSimon kana ndimiwo. Apa munhu akapfeka sutu shirt trouser reformal celebrity iro bosketa ko sheti makaitenga marigwe ko bhaji kepi yacho ko trouser ko munodhura 2000 kubva apa chete kudai zvekunze kwete matumbu zvapera kohuku manjoko ndozido rakadhura iro 250 hairi original rinooneka kuti original maiwe ndo mabasa abhoskeda tiri muno mucape town avoka unoona ndorochiitisa kuti ndinotora zita musoro